Padikani toramba chingokutendai nekuti sarudza. Tiri muchirongwa chenje munofarira Mike Samba Show. Mike Samba Show is powered by Dande Mutande. Ndosaka tichitanga tambotenda veDande Mutande nokuti ndo vanotipa masaisai ekuti tigone kukurukurirana tiri pasi pose. Tiri kuenderera mberi tichidzipura vana, vanhu vakuru, vane mazera ari pakati vari kuita zvidadiso mukati menyika yedu yeZimbabwe. Nekuti kana rupawo rwedu, mureza wedu wasumudzwa, hatitarise zera, tinotarisa ari kuita mabasa. Nhasi panapa, ndatsikwa nevakuru. Vakuru chaivo vekuti dai ndachigona kupfugama ndingadai ndapfugama ndavauchira Mr. Mini Africa. Ende Mr. Mini Africa munoziva kuti vari kubva kupi? Vari kubva kuno kuZimbabwe. Ndichataura naye, munongoona kuti kamuzukuru kechidiki naye regai kasununguke kunyatsoita zvakanoda. Ndachida kukubvunza kazita rako. Iwe unonzani kuzita rako iwe? Ndinoitwa Mudiwa Prince Eden Murambidzi. Une mazita ako akanaka, Mudiwa Prince Eden Murambidzi. Manje ukanyora pabhuku mazita ese anokwana pabhuku? Aiva hakwana. Saka manje unozonyora sei? Kana wakunyora manje? Inotozivikanwa nezita rinonzi Eden. Eden ndiro raunonyatsozivikanwa naro. Asi inini manje ruza randinonyatsofarira kuti Mudiwa. Ndo rangu randinofarira iro. Unopinda chikoro? Unopinda chikoro here? Unodzidza? Yes. Okay, uri mugrade ani? Ndiri mugrade 4. Kupi? kuWaterfalls Garden Junior School. Ndokwamunodzidza uko. Kuzita raticha vako vanonzani? Ticha wangu vanonzi Miss Nyakwangwa. Asi ndauya panapa kuzokukorokodzaka nekuti uri kuita zvinhu zvakanaka chaizvo. Asi chimbomira ndisati ndataura newe, ndoda kumboudza vari kumba nevari munyika mese zvawaita zvakanaka. Saka uri paMike Samba Show nhasi nekuti wagona kuita zvinhu zvandoda, zvinhu zvatofarira. Isusu tinenge tichitoda kutokupururudzira nditika. Good evening, Africa. My name is Mudiwa Prince Eden Murambidzi and I'm only 9. Look at me wearing the king of Wagon outfit, their pride, their heritage. These wings represent the sun warrior chiefs of Zimbabwe. His might and rays shine so bright on his subjects, giving light, direction, and protection to his people. He is the ultimate hunter. Of course, he uses the bow and arrow. His people never go hungry. Adored by the cattle and yet living by the riches of his nation. He has many cattle representing his wealth. Vadikadi, kakomana kamuri kuona ikaka kakagukuchira. Kakagukuchira, tinoda kutenda Mwari pamusoro pekamwana ikaka, kamuzukuru kedu, kamwana kedu, kamunin'ina kedu. Ameno munongomudaidza zvamunoda nekuti kuno kuZimbabwe kuzvara kwomumwe kuzvara kwako. Ndivo Mini Africa asi vachibva muZimbabwe. Akawana zvakare mumwe mubayiro weMr. Photogenic wekuti akabuda papikicha anoita seana mwaka, zvinogara zvakadaro. Kana mukakatarisawo ndiri kukaona Mr. Photogenic nesmile yavo iyi. Akabuda zvakare pane mumwe mubayiro Mr. Popularity. Kakudiwa ikaka, kakudika ikaka, kanongetwa nevanhu vekuZimbabwe. Chihombe chimwe chandingafunge inini, best talent. Talent rako raariwana ari mwana mudiki chaizvo. Wandiudza iwe pai patambe tichitaura kuti wakaenda kuNigeria. Asi wanditaurira futi kuti wakaenda unopinda chikoro. Wakaenda kuNigeria iwe wangosiri kuchikoro here? Anga atori mazuva echikoro. But apa vanotondibvumidza kuti ndiende. Amusikuona musoro wangu uyu? Wakagadzirwa imwe style nai? Ine zita here style? Ndinoziva. Asi yakanaka, yakakufita. Saka kuNigeria wakaenda nani wewe? Ndakaenda namama angu. Nedzimwe shamwari dzavo, so dziri 2. Okay. Saka kwakaitwei kuNigeria? Mama ina kunoitei? Kwanga kuine competition here? Kwanga kune makwikwi
ekusarudza kuti makorokoto ndinoambokuchirira maoko ikoko ndovanga vatoti competition wabva wagona kuti makwikwi uri kugona kutaura mutauro wedu zvakanaka. Kwanga kuine makwikwi taurako? Panga pane makwikwi ekuita kuti ndiani anonatsogonesesa kuti anatsorepresenta nyika yake zvakanasonaka. Iwe nyika yako inonzi chiko iwe yauri kurepresenta zvakanaka zvati izvozvo? Nyika yangu inonzi Zimbabwe. Unodada here nenyika yako? Ndinodada unayo, iwe unodada nayo, vamwe vese vatiri kutandadzana nayo vanodada nenyika yavo. Saka ikokoko ndaona wakauya nemabhanire kana kuti maseshi ako akawanda wanda. Wakanohwina chii ikokoko? Ikoko ndakanohwina hiya inonzi Mini Mr. Africa. Kokoita Best Talents. Multimedia. Mr. Popularity. Iwe so avino TGP. Zvina musha asi kana uchiri kuiza unongonitaurira zvako. Iwe so yakanyorwa kuti Zimbabwe baba. Yakanyorwa kuti Zimbabwe. Manje una zvandoda kuita manje ka ndoda kupururudzira nokuti wagona. Chigutiro ndatokubhiga. Big up. Ndakubiga iwe unogonesesa stereki wewe. Ndabva ndanzwa kufara chaiko. Pane imwe yawataura kapa ukati unonzi Mr. Photogenic. Chirungu chihombe chakadaro ndokuti chi? Kuti unasomira sei pakamera. Tenge kamera ipamberi pangu. Confidence nodzwanepi. Iwewo manje confidence dzacho uri kudzwana kupi? Ukona ine ndinongozviudza kuti ndinogona kuzviita. Papo pakamera pa ndo handatogona. Ende unogona. Saka wakana wakunda akakwese ikoko ukaita Mr. Photogenic. Ko vanotarisa here masekero ako atingati smile. Vanotarisa here smile? Vanotarisa. Imbosmailira mamai Sambatori, imbosmailira gogotori. Yeyi, watondikunda. Mazina ako akachena, smile yako yakanaka, iwewe wakachena. Ndiani akakutengera suti yakanaka kudai? Ndiamai vangu. Amai vako vanokufarira. Suti yako yakanaka ende yakakufita. Unozovataura vanozotengera gogo. Uri kuenda unene here iko kuNigeria kana wakuzoenda? Unovataurira? Unovataurira. Imwe yawakahwina ipapa ndiri kuona imwe yakanzi Zimbabwe apa. Kuye Zimbabwe wakanga wahwina chii kuZimbabwe iwe? Apa Zimbabwe taingopiwa masashi zvedu zvekuenda pastage. Kuti muzikanwe nyika dzenyu dzamabva. Panga paina vamwe vakomana here? Wakambotanga uri wega here kana kuti pamwe makambotanga makawanda vakomana? Mukona panga pane 32 macontestants. Kogaita 8 vakomana but mukategori yangu manga mune 3. Vanga vari 3? Saka wakazovakunda sei? Apa ndakavakunda nekumodhela. Plus maspeech neamwe ese aya. Waita maspeech? Uchitaura? Imbonditaurawo zvimwe zvawakataura. Ndandisipuka ndisaida kunzwawo. Wakambotaura kuti chii? Ingotaura zvako zviri zvishomanana. Wakambotaura kuti chii? The Doma of Adoma, also known as Dema, a tribe in the Kenyamba region in the north of Zimbabwe, especially in the Urungu and Chipuro districts, around the basins of Mwazamtanda River and the tributary of Zambezi River. Ako kabva kadedemura. Inini dai ndichigona futi kutokupa imwe award ka nhasi ndichatokupa futi imwe award ipapa. Saka ndiri kunzwa kuti makabva kuNigeria muri kuenda kuAmerica. kuAmerica muri kuenda rini? KuAmerica tikuenda 30 October. Ikoko muri kunoitei? Koko handi ndotanga ndaenda kuNew York. Kunoita chifashion competition. Pakaipapa. Then ndozoya muAmerica macho. Ndoenda kuMini World. Kunokompita against amwe makantri asiri Africa. Zvino pafashion apa. Uri kupafambisa sei? Ndiri kutokuona ka wakatoirova kapapa. Saka ipapo uchapfeka chi kufashion uko? Munopfeka zvakasiyana siyana. Unopfeka zvaunoda here kana kuti ivo ndo vanokuudzai kuti munopfeka izvi neizvi?
maybe tikupfeka izvi neizvi. Ndakambokona wakapfeka kasutu so Keblack negrey. Wakaitengerwa kupiko iyo? Wakaitengerwa kupisutu iyo? Yakasona. Munhu wacho anogona kusona. Ndi mama wakakusonesera? Ai mama wako vanokufarira nokuti ndakakuona wakachena, uchifamba zvakanaka, uchiita zvakanaka. Saka iwe uri kuita izvozvizvi zvokuti une confidence, uri kufamba uko, asi hazvizokukanganisa here pamwe wako wakunyanya kuzvida kana kuti wakuzvibhiga stereki? Ndakunyanya kuzvida? Hazvindikanganisi. Unoita sei? Kuti kana waenda pastage pamwe wakuzvida stereki, asi iwe wataura kakuti handimbozvibhiga, unoda kuramba wakaita sei? Unoda kuramba uri mwana akaita sei? Akanaka. Mwana akanaka. Kuchikoro mwana anoita sei kuchikoro? Anogona ndatera madzidzisi. Ndizvo zvatinoita izvozvo, asi nokutika iye zvinova kuzoti uri celebrity, asi iwewe ramba uchingoita zvakutaura izvozvo kuti ndauramba ndiri mwana akanaka, mwana anogona kuchikora. Unofarira chii paunodzidza kuchikoro? Pazvidzidzo zvako zvizvi zvekuchikoro unofarira chii? Indofarira inonzi svomu. Maths. Masvomu, shona yako yakanaka yakadzama. Unoziva kuti vamwe vatombozota unonzi masvomu, maths. Ko zvimwe zvakadaro, ko shona unoigona kutaura shona yakanaka? Unomboitaura kupiko shona yakanaka kudai? Kumba. Unotaura nani manje? Namama, nani futi mumwe? Noku. Kushamwari dzako wakudzikanganwa kayo? Hakuna shamwari here iwe? Kuwaterfalls? Kuchikora hauna shamwari? Unadzo? Unani? Shamwari yako imwe ndiani? Ndirai nyakudya. Ari mugrade 4? Fati. Munongotamba mese muri mugrade 4? Hauna here dzimwe shamwari dziri mugrade 5 kana dzimwe dziri mugrade 2 kana kuti dzese ndedzemagrade 4 chete? Ndinayo imwe iri mugrade 1. Anonzika Kiden. Ko kumasports uko munoita masports here kuchikoro kwakoko? Unoita chii wewe? Indoda hockey. Saka zvichakuwandira, asi unozvigona. Saka kuhockey uri kuifarira here? Ndo chete sport inoitwa pachikoro pako here kana kuti kune dzimwe futi? Kune dzimwe sechikweshe. Chikweshe? Asi ndambochidzwa chinoitwa sei? Asi munotamba bhora rechikweshe here? Munotamba bhora rechikweshe? Ndo chinonzi chikweshe. Saka kubhora chairo hakuna? Hakuna. Saka chikweshe mune muchichitambira pai? Pane ziground zihombiso. Vanhu vanenge vachingokika zvinhu papapi. Saka munotogovana zvokuti vamwe vaita imwe timu, vamwe vaita timu. Saka kuchikweshe uri kupasa here? Uri kugona here kuchikweshe uko? Ina handitambi chikweshe, ndati ndinotamba. Unotamba hockey chete? Ava vamwe ndo vanotamba zvikweshe ava? Aiwa, iyoyo hockey ka. Ndinoda futi kuti uzodzoka pano paMike Samba Show wabudirira chaizvo paningi. Nditori captain muhockey. Uri captain? Makorokota shamwari, isi tiri kuramba tichibhigana, piga. Saka uri captain kuhockey, uri Mr. Mini Africa, uri Mr. Photogenic. Saka toti chiko nekugona kwakadai? Toti chii? Ndiani anokukurudzira kuti zvinhu izvozvo zvipote zvichiitika? Nokuti unotora munhu anokukurudzira ka, munhu anokuperekedza kuenda newe kuNigeria, anokuperekedza kuenda kuAmerica. Ndingatotenda amai vangu. Kutitengera zvinhu zvoenda Nigeria nekuita zvinhu. Mai vako vakanaka, rega ndivatende pano pachirongwa. Vadikani, vadiwatariri nevateereri, amai vaAiden vanoshamisa. Zvakadiwo kuti ini nemi tiito saizvozvo kutsigira vana vedu mune zvavanenge vachiita. Muri kuona kuti mubereki ane hanya kuri kuenda mwana havangoti muchete mwana ngaaende nendege. Mai vake vari kuenda nemwana wavo, vari kuenda naye kuNigeria, vari kuenda naye kuNew York. Kuiwa hakutye ndege here iwe? Noti vamwe vanotya, vamwe vanorutsa futi mundege.
Kuiwe wakaita sei? Wakakwira ndege kekutanga. Wakakwira uchienda kupi pakatangisa pawakatanga chaipo. Akatanga? Takanda kugara pasi ndakavhara maziso. Wakubvarire maziso manje. Ndakati nyope. Saka wakabva wakotsera kusvika kwakumaenda. Aiwa. Ndabva ndatanga kudzwa ndege yakusumuka ndakatirika ndirare. Obva warara. Saka pani pawaimbodongorerawo here? Hauna kugarawo padhuze nepahwindo here uchiona makuti uchiita sei? Chii chimwe chawakaita mundege? Ndaitodongorera hwindo uchitoona rare light yainayo. Uri mundege imomo? Saka pawakasvika kuNigeria. KuNigeria zviya? Ndokwawakungoenda kuNigeria? Saka wakaona here vamwe vana vezera rako iwewe? Kwanga kuine vamwe vana vesaizi yako? Aiwa. Ndinogana ndangokuri. Unokuti ndiwanga wabudirira? Ndikuti natengeni. Hausisiri mwana mudiki. Hauchada zvekunzi mwana mudiki. Saka wamukuru kana kuti wane10 ona inini ndikuramba chingokuti uri mwana mudiki nai. Aiwa watokura kana kuti kana wane 10 years wakugona kubuda paTV tichitaura kudai so watokura. Asi ininika ndinoda kuti tisare tichikunamatira, tichikupemberera kuti ufambe zvakanaka kwaunoenda kuAmerica ikoko. Isusu tinoda kuti uye nemukombe. Nekuti kana kari kamwana kedu kaMr Mina Africa kachisvika so kachinzi karubva kuZimbabwe zvinodadisa. Dai ndine mari unoziva zvandaida kuita. Ndaida kukuteera. Kondisekere. Andinda tinovhudza mama. Wati? Tinovhudza mama. Unobvunza mama kuti maisamba tiende nawo? Indonobvunza ka kuti kungatiendeka namaisamba. Andiwanzwa ndichipurudza panapa. Ndinozogona kukupurudzira weikoko ndasvika ikoko ndichipurudza kuti kamuzukuru kangu kari kugona chaizvo. Saka kuNew York tataura nzvimbo mbiri dzekuAmerica. Tati kuNew York nekupi? Millwood. Ikoko zvese zvauri kuita tinoda kuti tinokushuvira rombo rakanaka. Tinokushuvira tingati good luck. Tichasara tichikunamatira Zimbabwe yese. Anditi ndizvozvo here vadiwa tariri vari muZimbabwe muno mukati menyika yedu, nevana vezvizvarwa veZimbabwe, nevanofarira vana vadiki vanoita zvinhu zvakanaka. Ngatirambei tichingoti hoyo Aiden, hoyo mudiwa uyo kwese kwaanenge ari kuti abudirire. Ini ndafara chaizvo kutaura newe. Ndinokutenda ufambe zvakanaka naika. Unomhoresa mama, unomhoresa vamwe ikoko. Ikoko unoti ukataura chirungu, ombotaura kashona kako. Chirungu unogona futi. Do you speak English? Yes. Do you? Yes. Oh, that's good. That's brilliant. Saka, are you going to be speaking in Shona or in English when you go to America? I have no one to speak with in Shona. But your mother? Aren't you going with your mother? I saw you can speak to your mother in Shona. Always remember your mother language is very important. Askana tai kokoko. Chinonochisvishina nai. Rega tuonekane nevadikani. Asinda achida kuti iwewe tisati tapedza chirongwa chino. Unoda kuti kudiko kuvanesi veZimbabwe. Imbotaura navo zvaunoda. Indakanyarara zvangu imbotaura zvaunoda. Ndoda kuvaudza kuti ndinokutendai nekuvhotera kwamukandiita svika pandikaenda kuNigeria, nekusapota kwamukandipa svika ndapedza kuenda kuNigeria. Apa ndotoda kukutendai. Mwari akukumburirei. Rega ndikuomberere maoko. Unaenda kuomberera nditika unogona chaizvo matendwa, chinzwai kutendwa. Kana toita zvinoendeka zvikuru sei ndichitaura naAiden kakomana kechidiki sezvanambotaura kuti pachikuva pano hapana basa nezera. Chikuva chino chine basa nemabasa akanaka. Ari kuita mabasa akanaka mwana wayo. Ari kunosumudza mureza wedu weZimbabwe. Ngatimunamatirei, ngatimukurudzirei akure zvakanaka. Zvikuru sei nevabereki vake vanoda kunamatirwa nekuvatenda nekuti zvese zvinodiwa
vari kuzviita. Vadikani munongoziva kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri Maisamba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Asi hatigone kupedzaka tisina kutenda dandemutande, nokuti ndo yatipa chikuva chatanga tichitaurirana ichi, kuti titaurirane nenyika yose yakatipoteredza nedandemutande zvinoendeka. Maisamba Show is powered by dandemutande. Zvakadii zvakare kusangana svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba. Chioneka vamwe chita bye bye chobaibvisa vanhu kuZimbabwe. Bye bye. Welcome. Tinotenda.